Right, ndandida kungodzokera kumashure zvishoma shoma munditaurire. Imimi chakaita kuti mutsvage rubatsiro mukati meupenyu hwenyu chazoita kuti tisvike panapa nhasi yanga iri nyaya iyi. Yanga iri nyaya yekutambudzika nemusikana uyu. Musikana uyu aisangana nenyoka kuita semurume nemukadzi. Nyoka iye payakanga ichirana akatoita makore. Akatanga dambudziko rake ane 10 years. Kusvika izvozvi zvaane 6 years. Hapana pandasiya. Kwese ndatenderera kupi. Ane makore mangani? Ane 16. 16, aha. Eh. Saka pese ndatenderera kupi kwese kudodi kumaredhiyo kupi hapana pandasiya. Ndichingobatsirwa zvisingamboiti. Saka pakazosvika time yekuti zvoni kwakwakuuya munhu asina musoro ndiye akapedzisira patakazokutsvaga. Tichizosvika kuenda kwasekuru kwakune munhu asina musoro ndiye aiuya achisangana naye achitaura kuti zvoni ndakakupuwa. Vana vatiripo ngatigeze maoko. Uya tapiwa. Komezi. Tanyara. Eh, kepa. Funza kuti unoita sei. Ndomuzukuru unga achiisa Uya, uya teta. chidziyo chekuisa mvura Nevadiki diki. kana mukomichi. Eh. Matise. Chidziyo kana mukomichi kuti kuti vamwe. Chiro Waise mvura cheplastic. shoma yatinoda kuwapa zvinoda kuti anwe muzukuru. wangu. Muneni ari. Muneni. Muneni. Vazukuru vangageze. Vazukuru vabuda vanditi. Eh, tawana chete. Uya kuno kuiwe. Mwana wako wekukotsira muzukuru achiri kusangana nemurume wake waisangana naye akavata kumakope here kana kuti Mazana zvakuitika kuti zvinhu zvakuitika. zvakanaka. Pira muzukuru wangu. Unasidzira mvura kuto. Pinda akaparara anonzi ani muzukuru? Pedzerisa. Margaret. Ko zvekuwawa muzukuru kuita seari kuya munhu unge anenge achimwiwa mukaka uchiri kuzvinzwa Hazvimboitike pese pese but zvinoitika. zvekuyamwiwa. Right, vazukuru ndoda kukubatsirai panhau iri panapa inokuteerai asi nyaya yenyu hombe ichanonobudira kune muridzi waini kune zvinhu zviriko ikoko zvavakadyara nemhiko dzavo dzavakagadzira dzisina kuita zvakanaka handiti Eh, zvamakapiwa kuti zvikutambudzei ndozvandinoda kuparadza nekukusungirai nekukuchengetedzai kuti mugone kuramba makavanzwa asi ikoko kune zviriko andimapanzwisisa kutori nezviriko kutori neimwe mishonga yakachererwa pamuzinda wava kuda kusumuka nhasi ndapane zviri kuitika saka vari kuda kuenda kumberi kuchinja nzvimbo yekuraramira kana nzvimbo yekugara asi katundu vanotakura saka ndoda kuti hondo dzavo dzinonoremera iwo asi isu zvinotitadzisa kuvata tichifambwa tichiitwa sei tichiitwa sei ndozvinhu zvandoda kuti tigone kuparadza. Zviri mberi tinonozviparadzira ikoko kwavari handiti eh. Ndandiko kune munhu akazvibata. Isu cheduwo kushandiswa nekuteerwawo nemhepo nekuberekeswa hondo, kuti kwatinoenda tinenge takatakurana nehondo idzodzo, kwatinoenda tinenge takatakurana nehondo idzodzo, kureva kuti tinenge takadziberekeswa kubva mumusha iwowo tinenge tichiraramira. Asi ndinoda kuti tigone kuparadza hondo iyi nemhuri yedu itiitire zvakanaka handiti? Ndakuti takakuti handei vazukuru tinonoita basa ikoko, tinofamba tinoenda. Asi kana asina chinhu chaawana, haana chinhu chaanobvuma, haana chinhu chaanogamichira sekuti anozviti ndiri mupostori handiti? Saka neupostori iwowo kana achinge ava mumatambudziko, ndopatoda kumuverenga kumatare kuti azouya mukati mematare kuti nzira yedu iende kupi, iende mberi, tigone kusunungurwa, tizarurirwe zvinhu zvedu zvijeke. Andimopanzwisisa vazukuru? Saka ndiri kukuitirai nzira yekuti musunungurwe iyemi kugara kweupenyu wedu nekurarama, kufamba nekugara zviri pakati peupenyu wedu zvinoita nzira yekuti zvinhu zvedu zvisafambe chakanaka. Ndozvandinoda kuparadza, toona kuti nzira yedu yakanaka iri kuita kuti tiende mberi ndeipi, toenda mberi tosunungurwa handiti? Dare rinotaura kudaro. Mune pamwe pamuri kuda kubvunza here ndisati ndaenderera mberi zvangu? Hapana. Musikana zvaaingosangana nazvo zvekuti aitoti musi unoyi vakauya feya feya vachitida kutora umhandara hwako, saka yaindotaura kuti ha zvinofanira kunge vari vakatoita izvozvo nekuti zvaakusangana nazvo iye haasi ambozviita izvozvo, akutoita kunge mukuru. Zvakanaka muzukuru wangu. Muwedzera upfu. Sempre te Uya ufukama apa muzukuru to. Geza maoko ako. Zvakanaka. Uya mupukute mbuya chipfuwa chake muzukuru. Kwize nemunyu neapa apa mapendeketa. Isire mumwe munyu mushomanini mumaoko mako amabatire. Kuise tsoka. Kuiza nemvura. Munyu ungabatirira kutsoka dzavo. Dura micheka wemusuku. Isa da kuzoshandisa mucheka wake. Ukwize maakasungira mikosi yaakasungira. Torai netumafuta tushomanini twekubikisa. Batisai mbuya avo mumaoko mavo. Vapesera kunzwa kubaya papi muzukuru? Yakandisunga mudumbu. Mudumbu. Paguvha. Ndopachikufamba. Chakatosunga. Nemuchest. Right, muzukuru. Toda anovabata musana wake zvakanaka naka. Batisai nemunyu Ndakufemera mweya mukati so muzukuru. Tasokudhonzera mweya mukati uta. Femera mukati, fema futi. Bateko. Fema futi. Dhonzera futi mweya mukati muzukuru. Fema futi. Fema futi. Musiye tone mbuya. Wakunzwa kurwadzira mupi muzukuru? Zvakanaka. Ngubireko zvako muzukuru wangu. Todzera mweya. Fema futi. Ukwize soti. Ndisiro munyu. Zvakanaka. Wakanzi chii chiri mudumbu mako muzukuru? Handina munhu akambobvira akandiudza kuti chiyongoti mune chinhu chirimo mudumbu. Asi wachichinzwa chichifamba muzukuru, wafamba zvekuti uziva kuti chinhu chinhu chihombe chinhu chidiki. Handina sekuru, asi ndinonzwa kuti kuseni makuseni chachitokuma kuratidza kuti chinhu chiri kutokuma sezvaita chamaiguru wangu wakafa. Zvekurira mumimba. Pekutanga pandakatanga kuchinzwa chinhu ichi chaita pandakarumura kamwana kangu kapedzisira kuyazogeza maoko kadiki aka. Ndakaita kunge munhu ane nhumbu, ndikatoti andofunga inhumbu, bva ndatomubvisa ane gore ne3, bva ndamubvisa. Saka pandakamubvisa ndopandakanzwa chinhu ichochi chichitamba mudumbu, ndobva ndatopedza 6 months, bva ndazoona kuti handina chinhu, asi mudumbu mangu mane chinhu chamo. Zvakanaka. Tane nguva yakadii Ndisire munyu. zvichiitika? Ndingangoti ezvinezvi mwana wangu uyu ane 6 years, icho ndakamubvisa ane gore ne3, ndopandakatanga kuchinzwa. Ndikubvunza ndeti ndizive kuti kwawanga uchimboenda wanga uchinzi chii? Ndinzwa chine dambudziko rinoita kuti ugare wakasunga waya. Ndinotenda sekuru. Ndizvozvo. Totenda ndichocho chaicho sekuru, ndikasasunga waya chinenge chichikwira kumusoro. Saka pakadambuka imwe waya yacho ndopachakatanga kuita maitiro akadai. Ndicho ndatarwa newaya wani yandinge ndakasunga muchiuno soft. Waya makaipiwa nani? Waya ndakatongonzwawo namaiguru vangu ivo vekufa vachiti a ah, kuchitsidzo kwakambenge vari kune munhu airapa kuchipostori mm. Ndiye akati chipotswa chinosungwa newaya mm. Chinobva chabatwa kunge chiri kubatwa nemagetsi mm. Saka hachina kwachinozokwanisa chichikwira chichienda, chinongoramba chiri panzvimbo iyoyo chete. Zvaibatsira here? Ah, zvaingoita kakubatsirawo mbijana. Unoziva kuti munhu unogona kubhilivha chinhu chotoita kunge chinobatsira asi icho chisingabatsiri. Chabviswa pamuri chichi? Chuma chakamonerwa monerwa. Ndochabva pamuviri kwenyu ichochi. Chine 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 reza kumuseri. Ya, nekuti munenge muchicheka cheka. Maicheka cheka muno. Ya, nepachest apa ndange kurwadza kusingatsananguriki. Ndozvabviswa pamuri izvi. Totenda sekuru. Zvakanaka muzukuru, ndichakupa makwenzi andoda kuti ushandise handiti? Totenda sekuru. Kusungira vaya eh, kusungira kutsvakawo mazano ekuti ugone kuita zvinhu zvakanaka asi hazvina zvazviri kugadzira. Ndesaka waona kuti matambudziko aya aitoramba aripo achifamba mumiri mako ndahauna kwaunenge uchiya kwayanoenda iwe wakazvisungirira handiti? Totenda sekuru. Saka nzira iripo ndeyekuzvisunungura kuti nzira yako yeupenyu ikwanise kufamba zvakanaka nemakwenzi andichakupa. Totenda sekuru. Zvakanaka. Iye muzukuru wangu. Sekuru. Uya kuno kudhuze. Sumuka kwa muzukuru. Enda kutya kuti chondipinda futi. Zvakanaka. Tarira uko unovata. Mira uko. Mune gonzo muno? Magonzo ari muno handina chekutaura sekuru, handina kana chekutaura kana chekutoti ndikomende handina. Mune makonzo anenge vanhu. Sure. Muno mune makonzo anenge vanhu anotondisvotesa akamira. Anoita sei? Kutomirara apa kutonditarisa kudai so zvekuti chero ndikasa mushonga haadyi. Eh. Bata. Ndatione gonzo rekutanga. Tichienda mberi handiti? Unatsonitarisa muzukuru uyu. Chii chinenge chichidyiwa? Ndikutotadza kuzvitsanangura kuti ndototadza kutsanangura. Isire mvura. Mire. Mire. Sudurukira muzukuru. Samire kure muzukuru, uya, uya pedyo. Ndiripo sekuru. Isire mvura muzukuru. Wariona vandaritora muzukuru? Hakusi kunyepa sekuru, handina chekupokana nemi nekuti ndakagara ndatokuona zvese kuti ndezvechokwadi kubva pakutanga. Waona matorero andaita gonzo here? Ndisanda kubvunza kuti mumba mako muno mune makonzo, ndanzwa ndanzwa uchitaura kudaro. Ai chokwadi sekuru nekuti chero ava pawakarota hope dzawakarota Ini ndakarota varimo ndatobva muvana ikoko vadiki kwasekuru makonzo pandakapedza arimo muvana tikamwa vadiki mishonga uyo ndakatorota apa pane gudo iri ranga riri apa chigudo so chakatogara apa zvikanzi vese ava vana vadiki asi havasi vangu ava ndive pano ava asi vana vadiki asi iwo ukaita zvandiri kuda tinogona kuwirirana newe vana vako havazoita matambudziko ndikati ini ndiite zvamuri kuda imini pandakutoona Makonzo imini wese ava vana vadiki. Eh, Handiti ichokwadi havasi wangu, ndiwe papi? ndiwe pano Ndiwe pano. Eh, Kureva kuti vakasiyiwa pane nemufi kureva kuti pane mhiko dzepapi? Eh, hanzi akava vakasiyiwa nemufi Pane mhiko dzagara dziri dzepano handiwanzwa muzukuru. Ndisaka ndawaudza kuti dambudziko renyu richanonoperera kupi? ichokwadi Ikoko. Handiti? Eh. Eh, apa ndinoda kutora zvinhu zvine matambudziko nechinhu changa chaita kuti chaida kutumwa kutora vanhu. Handiti? ichokwadi Ndinokumbirawo kuti musuduruke. Uya pedyo. Totarise makonzo handiti? Tomuno akasimba vana vanobata tsvimbo. Wakabata wakatendeka. Ndingidzira nekumberi kwaeno. Runhare Kurisai runhare mbozha. Tisai foni iyi. Foni. Ndisiwa mvura. Tsvimbo gayo pedyo. Munyu uripi? munyu Mvura. Ndisire mvura. Ona chiyamwa wana mazamu ichi. Uri kuona here matorero andiri kuzviita muzukuru? Tese tese waitonzwa ngonoyamwisa. Mhuka yekuyamwa iyi. Ndisana ndabvunza mukomana pai pai. Ndo mhuka futi inomuyamwa futi iyoyo. Iwo changa chitoti ndashaya mari yekuuya saka ndikaiwana ndouya saka hameno ndofunga zvabva zvamudzivirira kuti ashaye mari yekuuya. Saka hondo hombe haisisiri yenyu yasara kune munhu akabata. Apa ndauya kuzoparadza izvi zvamunge makapiwa imimi nekutakudzwa. Ichi ichi muzukuru uyu akatobva nacho kumusha. Achiuya kunoku achiti ndiri kutiza matambudziko ndopaakatiza auya nechinhu chipi ichi chakatoiswa muropa rake ichi chetoti yotofana kuenda nekumonywa kufambwa mudumbu kuvharwa mweya kuita sei mhimvu yemushonga iyi. Maloni. Maloni. Mona. Ndisanda kubvunza kuti muzukuru une makonzo here iwewe? Ah, uraike makonzo. Maloni. Maloni uya kuno. Uya kuno. Enda wangu. Ndasiri kutya. Chitori chipei. Ah, imimi. Wosimunhu. Pinda uone Simon uya uone ugozopoperera gogo kana waona. Pinda Simon. Ah, iwo wanzusha pinde. Zvataura sekuru maisangana nazvo here zvekuyamwiwa? Ini chaiye ndiri pano ndaitoyamwiwa nge ndinoyamwisa ndisingayamwisa. Mwana uyu Kubva ndichisununguka kamwana kangu ka 2017 kusvika izvozvi. 16 years uyu musikana wangu. Waita chero kumira chero vari Hazvinyadzise dambudziko harinyadzise. chero Zvine vasiri zvitondirwadza pano vari mufunge. vanotoyamwiwa. Zvine zvitondirwadza Vari nditomborozvinyari kukadoko nazvo. vasikana vavo vanotoyamwiwa. Zvinoitawo here kuti ndi Iro roke. Makonzo anga ari muno mandaikudza. zvinoita here kuti nditore picture? Picture vatora votora picture avo sekuru. Hazvina chakashata muzukuru. Piwa foni yangu kuti Ndinoona nawe nditaura muzukuru. Asi nhau hombe iri kune muridzi akabata zvinhu zvaakaita sei? Izvi zvinhu zvinge zvakangokusungirai upenyu nekukuteerai. Ndisaka ndaona kuti makatiza musha akati pamatiza muchienda hamucharoorwa hamuchagara nemumwe munhu zvachose nenhau yekuti ndikukupa murume uyu ndizvo zvaunenge wapiwa ndozvinhu zvaishandisa Hanzi mhuri pane yako munhu izvi. ari kutema mota. Ndonorambidza. Uyo munene akabata mazitombo. Mucharo funga kuti ndikanyare dambudziko rakadai. Kuita mazamu akarembera. Mwana we 16 years. Mwana we 16 years akadai. Vanenge vachiyamwisa. Tese Diana chaiyo anzi ndinotoyamwiswa ndakatomira dani ndichitonzwa ndichiyamwiwa. Mumwe wacho ari kumbo. Ari kukadoma. Eh, ndisana ndataura kuti ikoko kune zvinhu zvakawanda asi pamusha manje hapachagarika paakurema kufunga kutama. Ah, chokwadi. Iri kutotama kwati hanzi zve takatoudzwa nemumwe ivo vasiri vakataura akati mwana ariko akataura kuti tine 7 days chete tiri pano. Eh, but hazvitizike. Hondo dzavo wanadzo. Kuita kuti tizonodziwana mberi. Vana vangu vakarambira vakati aiwa. Eh, vanenge vachiziva saka zvese zvemaironga kuno kune zvemaiita vaitoziva kuti tichaonga tine nyaya dzese teizviziva ndisaka munga makaisirwa zvinhu zvakadai izvi Ai chokwadi sekuru hapana kana chekupokana. Ndisaka ndawanza ndiri kubvunza kuti ukunatsa kutarisisa here matorero andiri kuita zvinhu izvi Tazviona handina pandokonana pokana napo kana kudii nekuti chero pese pana ndiri ndaichingorota muchindiyambutsa ndina Bona magonzo. Ndaona kuti chero ndakariteya, chero ndakarisira chibhuku harigare ipapo, chero ndakaisa mishonga haridye urona. Hakuna chinhu cheweirota chinenge chichizonigirikina pane zvimwe. Ini chaimusi uno ndanda kutoti ah zvinhu zvasekuru zviri kunonoka sei ndobva ndatoti kuna ava ndikati ah mukai ndikuudzei mufunge hope dzandabva ndarota ndakabva ndarota sekuru vachiuya kwandiri vakati ah muzukuru imboivimba ineni mm. vimba ineni mm. ndikati ah sekuru vauya vakatopfeka hembe dzavo dzavakapfeka idzodzo mm. ndichitoti ah sekuru vabva vauya kwandiri vakati ah vazukuru imbovimba iwo neni vimba ineni ndinopedza dambudziko renyu ndinemi vazukuru ndikatomuka ndichitoudza vanhu usiku kuti ndowopedza ndasangana nadzo mashure mekunge ndakutoti ah zvinhu zviri kuita kunge zviri kunonoka okay. sei imi maitika dai kwanga kwangoendwa kukadoma kunobho saka izvi mazvionawo sei izvi aiwa Sumuka tichienda ikoko nenhau yekuti zviri kukushandisai zvakatotumwa kubva ikoko zvoya zvogara nemi kuno saka kana takaenda uko tinonosvika kubvisa zviriko zviri kunoku zvacho zvinenge zvingoripo saka tinobvisa zviri kunoku togadzira zvinoita kuti upenyu hwenyu huende mberi tozoendera izvo zviri uko izvo ndandokudzinde ndokwazvakabva izvi zvinhu zvekuda kutarisa upenyu hwenyu mafambiro amuri kuita nezvamuri kuita endewe muzukuru pawakaenda wakatonzi hawazvigona Watiza wakatapa zvisinei chauchagarira panapa musha ndamusha hapana zvakangofanana nekuenda asi hauna chauchanonoita mberi. Wapiwa murume wekugara naye wobva wanzi enda hako. Handina chandinoita kana ndiri seni. Kutenga TV chaite tweaks inobva yatodonha yobva yatsemuka. Kutenga chii handina chandinoita muupenyu ndikutengesa zvinhu zvinongotorwa kana nemapurisa. Ndikada kuti ndiite ndotoshaya kana kutoshaya kana mari chaiyo chaiyo yekutoti vana vadye. ndotoishaya handina kana chandoita muupenyu kana chandonongedzera handina kusiya imba kusarudza kusiya imba kusiya imba yangu kumba kune property kune zvese kuya ndichigara muwandiro muno zvakaoma chokwadi muzukuru ndokuita kwazvo ndokurongedzwa kwamatare saka hatisina inhau dzakakura dzakawanda asi ndakukupai makwenzi yamuchapiwa ndinoda kuti musevenzese pano anditi kuti nzira yenyu itiitire zvakanaka tosumudza hondo dzedu dzononorwisa uko kuti tiwane kuenda ndatakangosumuka kungobva panapa tangosumuka tichingofamba takati tiri kuenda tinosvika tobva tanzi mupostori iye mupostori handiti mm. eh asina dambudziko raanaro tinofamba tichienda kwaari tichiti tiri kuenda kunonodii saka tinomudzorera zvinhu zvake neupostori wani tozotangira kupi tichienda kupi tichienda kumberi tononoparadza zviri ikoko apa ndauya kuzokuparadzirai izvi zvekushandisai kuno zveibatana nerima reituma reanga achivavarira kuti panofanira kuita runyadziso panofanira kutofa munhu zvinhu zvisati zvafamba mafambiro azvoda kunonoita kuri kuenda kunonotangwa rwara runyowani kamusha munyowani unoda kupembererwa ah, chokwadi Saka ndo zvinhu zvatogara takatarira pamwe nekuziva kuti tozvifambisa sei kuti nzira yedu itifambire zvakanaka handiti? Dare rinotokurukura nekutaura mazwi aya richidaro zvinoita kuti nzira dzedu dzigone kuenzana uyezve nhau dzedu dzifambe zvakanaka. Saka ndo nhau yandati ndigone kukurongedzerai nekukuitirai kuti zvigone kufamba zvakaita sei. Paye panenge ndakambosunga nekubata mhuka kuti mwana asashandiswe ndine zvandinenge ndakaita ipo paya asi nezvavari kuda kuedza edza edza ndopavakatanga kuona kuti hope dzekumaroto idzi marotero aya anenge akuita achidzoka dzoka handiti mm. saka ndauya kuti tizoita nyaya idzi kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakaita se zvakanaka andira panzwisa muzukuru wangu ndatenda mune mumwe mubvunzo wamunawo eh, ndandine mubvunzowo panyaya yangu iye yandaitaura kuti zvandakavhariswa banga paya handisi kuziva kutiwo zvakamira sei plus nekatsi iye yakandiruma kuti panotori nechinhu chiri pabva zvakanaka muzukuru ndisaka waona ndauya ndichikuitira zvinhu izvi chinhu chechiyewe imaki wakaiswa nhamba yekuti kwaunoenda anenge achiziva kuti uri kuita nezvei kwese kwaunenge waenda unenge uchiziva kuti unoitwa nezvei wakaronga ronga zvaunenge wafunga ukaita zvaunenge wafunga Kureva kuti pawakarumwa pai panovava nyeredza zvokuvava kureva kuti unenge uchiteerwa anditi wakanzwisisa ndisakaona taparadza nhau idzi ndati ndokuisirai zvimwe zvandokuisirai zvine makona pamwe makwenzu yekuti musevenzese kuti hondo nenhau idzi dzigone kuparadzika kutewa kwaunenge wakatewa ndokwatavharira Wakaona banga rawakavhara riye muzukuru? Eh. Zvinhu zvinomisa upenyu nekuenda kutarisa kuno kuri kuona mhuka iri apa. Inoita sei? Inoita sei? Ukono tiri kuvhara. Yakavhara kudai so yakaita kunge dombo. Pane zvinhu zvako zvose zvauri kuronga hakuna chinofamba. Hapana kana. Nezuro ndakatoshamisika kufona vane morari kunoku ndisina kana mbofona. Kufona kuti ha muri sei nevana vese vari right here? Mese mese muri right here? Ha mari maiona here? Ndangotumira 5 dollars chete. Maitumira mari svinu vakutumira 5 dollars. Ndikabva ndaziva kuti vari kuziva nyaya yavo. Vari kuda kunzwa kuti zviri kufamba. Vanga vaida kunzwa kuti zviri kufamba sei ndikati ah vana vese vari right. Hapana kana ari kutomborwara vana vese vari right. Zvakanaka handiti manzwa nhau dzenyu. Eh. Ndiwo kutaura kunoita dare renyu kuti rigone kurongedzwa rakadaro chasara kuti muchipiwa makwenzi wazukuru muzarurirwa handiti? Zvakanaka. Eh, musha ndiwedu deongori wedu tadyara mhiko taita zvatoita handiti? Eh, asi zvandosiya ndakupai kugeza kukusha mumba nekuita itai zvinhu saizvozvo mhepo inotitevera ibva yasuduruka mumeso nzira yeupenyu wedu wakanaka ukwanisa kuenda mberi handiti zvakanaka mheno pamukomana uyu mukomana ari kuti zvinhu zvake zvakasunga ikoko chero kubasa kwacho zvakanaka uwe ndibvunza uyu eh, wamamuchibvunza eh, wakapesana anofanira kuzotsvakawo kana kuuya kudare handiti to pane zvandoda kumuitira nekuzarura ndazvandoda kunge ndichiita panapa ari oh, kana asiko anozosekuru chizongotsvaka tsvaka uteera kupi ikoko eh, ndoita pane nhau dzandoda kuti ndigone kugadzirisa Sinyaya hombe ndeyemhanyira ndeiyi ndandonyaya yemisa zvinhu zvese zvatinge tichironga pamwe nekuita kuti zvisafambe handiti tenda ameno pamusoro sekuru ndaida kumbobvunzawo nyaya yevana nekuti ndakamboti nekuti ndakauya vana vachangovhura chikoro ndichiuya kunoko saka ivo ndakaudza ndikati anda ah, ndichikumbirawo vana kuti vana vadii vana vauye kuno nekuda kwekuti vadiki plus vakuda kuenda kunovhara hapana chavachadzidza kuchikoro kana chavachaita vakabva varamba vakati aiwa hazviite vana vanouya kana vatovhara kwete kuti vauye izvozvi ndikati haini asi ndandichida kuuya chipiri ndichida kuvanzi kwangu kuti vanoti kudii zvikanzi aiwa munouya zvodii kunoku imbomirai kuuya munozouya pamwe nevana saka apa ini ndinenge ndakutya sekuru kuti hazvizoenda here zvikanodzokera vana variko ikoko kuti vago zvakanaka aiwa mhuri inochengetedzwa muzukuru ndakati ndichabvisa wese asina mhaka munyaya iyi kureva kuti ndinge ndichichengetedza vana chero nevasiri vako vevamwewo ndichatovachengetedza sekuti vanenge vasina mhaka asi mhaka dzichipiwa varidzi wadzo vanenge vakadzibata handiti toita kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka handiti eh, tinoda kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka redu remakwara rigone kuzarurwa sekuchema kwose kwatagara tichiita kuti dei tagona tatungamirirwa tazarurirwa kuti zvinhu zvifambe zvakaita se zvakanaka tinoita saizvozvo ndisaka ndauya kuzoparadza hondo iyi hondo yakakura zhinji ine basa huru riri ikoko kwaari asi hatingangosvika kuna amurabha uma akatoti tauya kuzotora zvinhu zvenyu anotaura kuti matangira papi asi kana vane matambudziko ndopatotangira chokwadi nekuti chero vana unonzwa mupaseji muchitomhanya vana vachichema vachiseka vachimhanya ukanotarisa kudai unoona vana vese vatorara pasina kana mwana akasvinura mumwe musi ndakati ini namaiguru vangu tikati tanzwa vana vachimhanya mupaseji vanati ah, hande tinotarisa kuti vana vapinda nekupi iro dhoo repapaseji rakavharwa takaenda tikanotarisa zveshuwa mubath tikaona musina munhu tikatarisa mutoilet tikatarisa muspeya tikatarisa mune imwe speya tikatarisa mune kugara mamwe maloja tikaona mese vana verimomo vakarara saka takabva tangorohwa nana tikati imi tichakanganisa zvinhu zvevanhu pano chii chiri kuitika patangotaurirana patasiyana nazvo mumwe musi futi ndobva ivo vati handei timboenda kuko kwandakawana stand ndida kuti tinoningirira stand yandakawana kwaida kunogara kumwe bva taenda ikoko ndini ini namaiguru vangu netuvana twangu tumwe saka Tasvika ikoko vabva vati hande ndinokuratidzai kunokwirirwa kubus stop, kunokwirirwa mabhazi kana mazenge makugara panapa. Ndobva tafamba tichitoenda, tasiya motikari, takaenda nemotikari yavo. Bva tatofamba tichitoenda ikoko. Saka tasvika ikoko, ivo vakabva vakuti uko vachitinongedzera. Saka kamwana kangu kadiki kamusikana kakabva kaona ivo zvavaiita asi isu tatisina kuzviona. Ivo vakabva vachonjomara, vakachonjomara pasi mumauswa vachiita kunge vari kupuruzira, vamune chinhu chavaipuruzira imomo. Saka mwana akabva ati ah, ningirikini isusu bva tatarisa kudai so mwana akabva angoita zvekuti titarise, bva tatarisa akati ah, ko chiiko ichocho? Zvikanzi ah, imbwa. Ndikati ah, imi munodaro imbwa imi musingazivi kuti imbwa iyi yakamira sei, ko kana ichiruma? Zvikanzi ah, imboruma iyi. Asi uchiitarisa kudai so ruvara rwanga inarwo anga risiri kuti ruvara rwembwa, anga riri kale chinhu chinogirita girita kudai. Ndobva ndati ah, hakuna imbwa yakadaro, sei mune chivindi chekuti munopuruzira chinhu imi musingatye kurumwa, asi chinhu chenyu here imimi? Zvikanzi ah, kana. Ndiani wamaitaura naye? Ndiye murume wangu wandaitaura naye. Apa maitaura kuri kuhope? Ndisingataure kuhope, ndichitomutaurira feya feya. Ndezvarini izvozvo? Ah, pamakabva izvozvo. Pandakabva izvozvi ndaitotaura naye nokuti inini kazhinji anondivengera kutaura chokwadi. Okay. Ndongoti kana ndine chandaona ndobva ndangovaudza. Saka ipapo zvakandipa chiratidzo chekuti zveshuwa shuwa vanacho chimhuka chavainacho. Nokuti amanheru acho takabva tati tadzoka kumba, bva tapinda mumba takatogara tichitotandara. Pakaita ruzha risingaite noizi yakaita nepadhoo repadining, noizi isingaite. Abva tatarisana tikati imi noizi iyi inoizi yechinhu chiri kuratidza kuti muno muri kuratidza kunge mapinda chinhu chapinda nenoizi yakadai. Zvikanzi aiwa, hakusi kuti kwapinda chinhu, ikatsi iri kutobuda munomu, ikatsi ndofunga inopota ichipinda munomu. Ndikati wo, bva ndataurirana nevamwe vangu ndikati aimi chinhu chataona uku ndochinhu chateera baba ava. Takutaurirana nevamwe navamwe amaiguru vangu ndikati chinhu chava chavateera. Saka vakabva vabuda vakati aiwa, chinhu chamamuchitanzi chii chiya chateera chadii chadii, inhingiri muroyi uyu anga atouya muri kutanzi chinhu hachisi chinhu muroyi. Ah, saka izvozvo zvese zviratidzo zvinenge zvichingoitika zvinenge zvichingokutyisa, zvinongokuratidza pachena kuti zvechokwadi baba ava vakatobata, hamusi kutombovanyepera. Otherwise pamwe isusu vacho vanenge vachitotishandisa tisingazive sekuru. Zvakanaka, ndisakawanzwa ndichitodaro, ndisakawanzwa futi ndati hamusi mega, muri vazhinji, asi tine mhepo dzatinogadzwa tichipiwa zvinhu zvakaita kunge izvi zvichirarama zviri matiri, zvichitishandisa, zvichishandisa futi mhuri, handiti? Asi chandataura handiti masunzwisisa. Ndati ndagadzira nhau idzi kuti tiwane kusumudza hondo dzezviri ikoko kuti zvidzokere kupi? Kutori nemhuka nemakumbo fo inofamba futi isina kuita kunge iyi mhuka chaiyo chaiyo hombe yekuti takatungamirirwa zvakanaka nemidzimu yedu. Muchaiona mhuka ipi iyoyo. Saka ndikuda kuti zvinetse ikoko kuti tiwane kotora zviri ikoko. Ndakune zvinhu zvakakura, kune mhuka iriko yakakura, handiti? Kune vana vakafa asi vari wapenyu vanotorarama vari mumusha, asi hamuna kuzviziva nezveita maitirwo ezveita nemarongero emeita imi meiti kunamata tiri kuenda mberi neupenyu, asi hamuna kuziva kuti vanenge vachizvirongedzera iyi. Saka vaivavarira kuti tive tine mhuri yakawandisa nenhau kuti vanga vachiziva kuti tichaipa matambudziko, vamwe vachaparara, vamwe vachararama, vamwe vachangovawo marombe, asi zvavo zvavanga vachishuvira kuti zvinofamba zvichiita zvakanaka hakuna. Tumari tokamboda kuti itiyei tobva twapera, takatotenga motokari nemotokari, asi tiri kufamba netsoka, hakuna iri kufamba. Vandoipaka isina kana kumbofa kana kuti zvese zviripo zvinyowana zvisati zvashanda. Hazvishande, ndazvine chitsividzo chiripo. Pakafa munhu kapa pachingidzirwa zvimwe zvinhu, pakafa munhu asi kune ropa revanhu reidiwa kuti rigone kuita izvozvo, kuti zvigaye izvi zvigaye. Midziyo yese iri pamba penyu, motokari nezvigayo, hapana chinhu chakafa, zvinhu zvese zvipenyu, but hazvishandi. Ndazvine mutemo nenhau yekuti hazvisi zvavo, ndezveropa. Varidzi veropa vane zvavanenge vachida, zvavanenge vakawirirana nekusaina kuti zvinhu izvozvo zvizofamba zvakaita sei. Zvakadaro. Saka kana vasina kuita zvinhu izvozvo, mota idzodzo hadzifambi, zvigayo izvozvo hazvigayi. Handiti zvigayo zva 8 8 asi hapana chiri kugaya. Mota makatora mota yauya haina kuita zuva vayangobva kwauya imwe ipapa yangova midziyo inenge iri pamba, chinofamba hapana. Dzese motikari dziripo. Vakada kutofamba vanototi tapiwawo mota nemwana, ndatakurira nokwasha, ndototi vatoti ndafamba nemota. Asi dzavo dzemari yavo dziripo, asi hadzisi kushanda. Ndadzine mitemo. Mitemo iyi kana isati yaita, vasati vauraya kusvika pasvitso, pfuma yavanayo havakwanise kuidya, ndahaisi yavo, Vanotoudzwa mutemo. Ndeyezvikwambo zvavanazvo. Tosafa irimo marombe. Ndamungazogara here pamota imi muchishanda ropa, mogara muchiti tiri kufamba, zvigayo zviri kutipa pfuma, asi muchishandisa ropa remumwe mudzimai anenge aparadzwa mumusha imomo, moshandisa ropa rake kuti mimi mutitaure kuti tagara zvakanaka? Hazvigoneka. Saka anotonyunyutira kuti ininiwo nditodawo zvakanaka nemhuri yangu, saka ini ndofa here kuti ava vagare zvakanaka? Kurota ndiri mapaona pane nyaya yenyu. Saka mota idzo dziya hadzina kufa kusvika inini kutora vachairi kuvapa makiyi, vanoenda nadzo, dzinotofamba, ndadzinotouya dzimwe dzacho dziri nyowani. Zvigayo chinotouya chiri chinyowani, chototestewa, motochiona chiri kutoita izvo zvasi, hadzichazogaya kana bhagidhi kubva ipapo. Mota dzinyowani dzitoripo. Asi hadzishandi zvakanaka. Saka mitero nhau hombe yese yemwedzi yese hadzina kana, hapana kana mota isina mutero. Dzanga chidziterera dzakamira kudaro? Mutero yakagara. Dzisingafambi? Eh. Ko zvigayo zvavari kushaya mastendi ekuti vaise Vangozviisa zvigayo? kugaraji. Oh. Right, ndandida kungodzokera kumashure zvishoma shoma, mutitaurire imimi chakaita kuti mutsvage rubatsiro mukati meupenyu hwenyu, chazoita kuti tisvike panapa nhasi, yanga iri nyaya iyi? Yange iri nyaya yekutambudzika nemusikana uyu. Musikana uyu aisangana nenyoka kuita semurume nemukadzi. Nyoka iye payakanga ichirana, akatoita makore akatanga dambudziko rake ane 10 years, kusvika izvozvi zvaane 6 years. Hapana pandasiya, kwese ndatenderera, kupi Ane kuenda makore mangani? Ane 16. 16, aha. Saka pese ndatenderera, kupi kwese, kudodi, kumaredhiyo, kupi, hapana pandasiya, ndichingobatsirwa zvisingamboiti. Saka pakazosvika time yekuti zvoni kwakwakuuya munhu asina musoro, ndiye akapedzisira patakazokutsvaga, tichizosvika kuenda kwasekuru, kwakune munhu asina musoro, ndiye aiuya achisangana naye achitaura kuti zvoni ndakakupuwa, andakakupuwa nababa wako. Alright. Saka kubva zvamakazochisangana nasekuru Marigazvuru, upenyu hwanyu hwamira sei, kana kuti upenyu hwemusikana hwamira sei? Aiwa, zvinezvi zviri unotoona kuti zvatochinja, zvekuti ndosaka pane zvese ndanga ndichitoti, ha, ini handiite zvinhu zvekuti ndinogutsikana zvakadai nenyaya yekuda kwokufamba kuye kwandaita, but kuna sekuru ndakatogutsikana zvakanyanya, zvekuti tosvika pakutoudza chero hanzvadzi yangu izvo zvanga achida kutosvika pano kuti avaone, nekuda kwokuti hanzi ndinovaona paTV chete, ndinongovaona paTV, handisati ndambovaona feya feya. Ndaida kuti ndisangane navo. Murume uyo anogona, sekuru ava anogona singaite, because chero Hatibva taura musikana nezita, sekuru Marigazvuru vanogona. Sekuru Marigazvuru vanogona, nekuda kwekuti musikana uyu paaiita matambudziko ake ese, aiwa, izvezvi zvinhu unotoona kuti mamwe matambudziko aaiita hachaita. Iye chai chai haagone haabvumi, upenyu hwake haabvume kuenda pamunhu, but anototi kana takuenda kwasekuru, tikati tikuenda kwasekuru, anototi handi, ndiye anototanga kutopedza kutoti handei kwasekuru. Mama sekuru ava ndivanopedza dambudziko redu. Tinotenda. Anotopupura ega, nekuti iye anotoona iye pachakano, nekuti izvezvi kubva patakatanga kuenda kwasekuru, vakamutaurira iye vakati, "Ii, muzukuru, ndoda kuti uende noona zvese zvawaimboona kumashure uku, wakuona zvawanga wakavharirwa zveshuwa." Kubva izvezvi hapana chinoitika chaanenge asina kuona, atotanga atochiona chozoitika. Kubva patakabva kwasekuru, vakamupa zvavakamupa, mushonga wakamupa, kubva ipapo anotoona zvese zvine zvida kuitika. Ende usiku anotomuka ototaura kuti papa uya munhu aida kundirwisa, ndatozomukunda. Zvichiburikidza nasekuru. Aiwa, sekuru vanogona, sekuru Marigazvuru. Marigazvuru vanogona. Kuna vanhu vanoona paTV apa vachitaura kuti imimi nasekuru Marigazvuru nesu veSly Media TV tinoita zvinhu zvekurongera madhirama atiri kuita. Hatina mbobvira tatomboronga, nekuti isusu tatisingavazive isu. Chero kwatikaenda ikoko tatisingavazive kana, but rudo rwavakasvikotitambira narwo kutoita kunge vanotiziva but vasingatotiziva. Hatitombozivani navo kana kudii, kutongoonana ndokuonana kweipapo chete, hativazive isu sekuru. Asi vakasvika vachititambira zvakanaka, ende dambudziko redu zvinezvi rato, unotoona kuti dambudziko ratoo mberi, hatichisina kana dambudziko rakanyanya nezvataa tichisangana nazvo. Saka munoti chii nekamba yabviswa negonzero nechidumwa chine reza icho? Ndinotenda hangu rudo rwasekuru, handina chekutaura pazviri. Zvese rudo rwese rwavashandisa apa nezvese zvavatiitira izvi, ndofunga zvinoburitsa mari yekuti, asi handina hangu chekutaura. Ndinotenda, ndinotenda kuna sekuru. Neiwo kuti vakubatsirai pachena, munoti chii nazvo musina kubatsirwa mari yamabvisa? Pachena, ndisina kana sende randabvisa. Ndinotenda sekuru, vane rudo runotyisa. Handiti? Ya, sekuru vane rudo rwekuti chero tikagara nevana vangu kudai, mwana wangu chaiye akatobva ikoko akatomboya achinditi, "Ah, mama, ini pandaenda apa ndakumboona sekuru, ndandine chishuwo chekuti ndione sekuru." Mukomana abva aenda kumba, kubva atosvika ndifonera, bva takutoti, "Ah, kuiwewo waenda hauna kuona sekuru?" Zvikanzi, "Aiwa, vandirongera mama." Bva atoita sekakushora, zvikanzi, "Ah, mama, ndatoona jira ravo sekuru kudai, ndaona jira ravo kumadziro kudai, ivo bva watouya kudai." Zvikanzi, "Ndanditoripo pandandichikupa ipapo." Saka ndakabva ndatongogutsikana kuti akabva atondudza nzi, "Ii, mama, ndichashora sekuru vai vanogona." Alright. Eh. Aiwa, tinotenda. Regai titaure nemusikana. Musikana, uri kuona kamba iyi yaburitsa musoro ka? Sekuru pavapinda munomu, vapinda vane zvavanga vakabata here? Avapinda vasina chavangu vakabata. Iwe uye zvinezvi kubva zvawakasangana nasekuru, waakunzwa sei? Aina, zvinhu zvangu zvatochinja. Handiti? Zvinhu zvese zvatochinja. Mbotaura futi apa pa, handisi kukuisa mukamera, asi ndoda kunzwa voice rako kuti chii chaiitika muupenyu hwako iwewe, dambudziko rawaisangana naro kubva uri mudiki kusvika izvinezvi wane 16? Ndaigara ndakarara, ndairota ndichisangana nenyoka, ndairota ndichimonerwa nenyoka, yobva yandipinda uku kwangu. Yokuita mukadzi? Yandiita mukadzi. Ndichigara ndakarara, ndichingorota hope dzakaipa. Zvaiitika nguva kakawanda zvakadii izvozvo? Ah, zvaiitika everyday. Everyday? Iyi nyoka yacho yaigona kuuya kangani? Ah, ndingangoti pese panenge ndarara. Pese paunenge warara? Mm. Kubva ipapo zvakakutadzisa kuita sei mukati meupenyu hwako? Ndezvipi zvawaifanira kunge wakaita zvawakaregera kuita nekuda kwekuti unoswera wakarara? Zvakanditadzisa kuenda kuchikoro, nekuti kubva ipapa ndazobvira ndaenda kuchikoro. Ndakatopedzisira kuenda kuchikoro ndiri grade 3. Svika izvezvi handisati ndamboenda kuchikoro. Hausati wamboenda kuchikoro? Mm. Paunenge wakarara, chimwe chii chaunonzwa chichiitika? Ndinongonzwa ndichisangana nemunhu. Pari kutaurwa zvekare kuti panga pane munhu anga asina musoro aiuya. Aiuya achiita sei? Auya achirara neni, achitaura kuti zvoniwe ndakakupiwa nababa wangu, nababa wako ndiri uyu, ndiri murume wako, mufu akaroorwa nemumwe munhu, ndiri murume wako. Sa iye zvinezvi sekuru kubva zvavakatanga kukubatsira, ndezvipi zvachinja? Ah, zvese zvekuningirina, zvekurota nyoka, handichamborota nyoka ichisangana neni. Chero munhu yaiuya achisangana neni, zvakungoita hazvichambouya everyday, but zvatoo nenguva zvisingaitiki, zvinongoitika apo naapo. Saka unoti kudini basa raitwa nasekuru? Nongotenda sekuru nerudo rwavanarwo, nekuti vatikatibatsira tisina kana sendi kana chinhu. Saka ndongotenda sekuru nerudo rwavanarwo. Handiti? Mm. Ewa, tinotenda. Ndinongopa kutenda kuna sekuru. Ndinotenda chaizvo because zvinosva zvinhu zvingochinja zvisingaiti. Ndongovatenda nerudo rwavo nekutibatsirawo pachena pasina chatabvisa kana dhola chairo. Ndinongopawo kutenda. Aiwa, sekuru vakaita basa, vanogona. Handiti? Rega ndipedze namai. Imi makambenge muchinamata muchipostora, handiti? Ah, ndakambonamata muchipostori. Maiona Yakareba. Maiona sei vanhu vanoita zvechivanhu nemaonero amakuita izvo? Ndaitotya. Ndaitoti kana ndikanzwa kuti munhu wechivanhu, ndaitonzwa kutya zvisingaite, nekuti ndaitondirohwa nana. Ndaitofunga kuti munhu akaenda kun'anga atove muroyi, nemunhu akaita zvechivanhu atove muroyi. Ndozvandaitotya muupenyu hwangu, but nenyaya yekuda kwekudambudziko remwana uyu, haa, ndakabva ndatoona kuti better ndiende kuchivanhu. Ende ndichisvikawo kuchivanhu kwacho, ndichibva ndasvikobatsirwa zvekuti ndakabva ndatogutsikana kuti a. Kuinga nhaimi dai takanga tavaona kare dai dambudziko remwana uyu dai rakatopera kudhara pamwe dai akatoendawo kuchikoro sezvinoita vamwe vanhu. Kune vanhu vasingatendi munoti chii vachine pfungwa dzamami nadzo kare? Haa ndinovati ngavaite vachi ngavauye kuna sekuru vamboona kuti zvinodii nekuti inini ka ndo matraira andakangoita kutsvaga mukoma Sly kuti ndiwanikwe ndichipindawo panyaya dzakadai ndakatodzitsvaga nenyaya yekuda kwokuti ndaitombotyawo asi ezvino handichatya ende ndiri kutonyatsoziva kuti ndokunobatsirwa saka vanhu uyai kwasekuru sekuru vanogona sekuru mariga zvuru vanogona ende shuwa vanotozviriga zvuru izvozvo tinotenda eh. Mirai.